Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Pane nyaya yaTinashe Mugabe yekuti anobuda akaita seakapeta zwigunwe. Mukatarisa all of his pictures anobuda akapeta zvigunwe zvazoita kuti vazukuru vambuya nehanda vataure zvinhu zvakawanda pamusoro penyaya iyi. Varipo vamwe vanhu vadedzera kuti uyu munhu anenge ane munhu wesatanism. Vamwe vanhu vakati akaromba, vamwe vanhu vakati it's a sign for DNA. Vamwe vanhu vakati zvinoreva kuti Illuminati we are all together. Tozviziva izvi musatiite kunge takapusa. Mumwe munhu akati imi zvamunobhendesa makumbo chero muchitora maselfi makambobvunzwa nani zvamunoita. Mumwe munhu akati it means DNA since DNA has a double hilarious structure. Mumwe munhu akati ari kulokama streets mukomana. Mumwe munhu akati anogona akaremara semuchimhanya pamwe maybe chirema munhu uyu. Mumwe munhu akati vanhu nyarai imi zvine basa reiko nyangwe dai aitamba mabhora zvairevei. Mumwe munhu akati it's a DNA sign people dzikamai. Mumwe munhu akati me and 98 other people think it's Illuminati. Tozviziva izvi muda kuvharavhara. Why is it all his pictures anongobuda akaita same sign? Tiri kuzviona hedu takanyarara. Mumwe munhu akati maZimbabweans and drama is a DNA sign dzikamai. Mumwe munhu akati siyai munhu aite zvaanoda nezvigunwe zvake. Mumwe munhu akati it's a sign for genetics. Mumwe munhu akati muchasekerera ivo vakatoromba vanhu ava musingazivi. Mumwe munhu akati pachiblood baba pachiblood dzikamai. Mumwe munhu akati koya Scott munoti kudii nazvo kana muchiti yaTinashe Mugabe ndeye DNA sign yake. Koya Scott muri kuti kudii nayo, ndewe yekuti akaromba here kana kuti iye ndewe Illuminati? Mumwe munhu akati muchanzwa vamwe vakutoti ndezvemushonga. Mumwe munhu akati mafanzi sometimes muri madofo evanhu zvamangoona makutofungidzira kuti isaini yeIlluminati. Vamwe vanhu vakati ingwani takambozvinzwa kuti ndeye Illuminati saka imi muri kuti kudini hazvo. Why is it mapictures ake ese aringobuda akadaro? Mumwe munhu akati saini yechitendero chiye iyi. Mumwe munhu akati pafair guys, why is he doing that? Mumwe munhu abvunza adeza kuti why is he doing that pafair, because all his pictures aringobuda akadaro guys, nyangwa ine vana vake nyangwa ine mukadzi wake. Mumwe munhu akati he's a gangster semuchimhanya igangster munhu uyu. Mumwe munhu akati zvinokuchengetesai vana vasiri venyu izvozvo zvekutarisa zvinhu zvisina nebasa. Mumwe munhu akati I saw him and Tinashe Mutarisi doing the same sign and wondered what it means. Mumwe munhu akauya akati matanga maZimbabweans. Mumwe munhu akauya akati mabalance evanhu. Mumwe munhu akati you all think too much. Mumwe munhu akati yangovawo nzara yevanhu yangovawo nzara nenhamo yakuita kuti vanhu vatsvage zvinhu zvisina basa. Mumwe munhu adedzera kuti nzara yemuZimbabwe ndio yakuita kuti mutarise zvinhu zvisina nebasa rose. Hapana nyaya apa. So guys, I don't know kuti munoti kudii nesaini yachona. Please comment down below mutudze kuti isaini yeDNA here kana kuti isaini yeIlluminati, because paita vanhu vaita kunonzi kurwisana vachipikisana pamusoro pemapictures acho aTinashe Mugabe, of which kana muda munogona atarisawo mutudza kuti munori kudii, because all of his pictures, almost all of them anobuda akaita sign yekupeta ruoko. Thank you so much guys, don't forget to subscribe our channel. Ndachikumbira kuti mulike mavideos edu ese kuitira kuti aenderere kure.